wakanyarara 3 days. Haleluya. Nokutenda nekufara yakukulera nokubuya tendera kanya chimbo ichozvo manheru ari papedyo newe tonenza Hallelujah. Isifundo sanamhlanje sifuna kuMateyu chapter 10. Isihloko ndaba sithi abafundi abalishumi nokuthunywa kwabo. Chakere ngatsamba kuMateyu chapter 10. 1 verse umsolosho kokulipo vanegumi navaviri vanotumwa kuparidza nokuporesa. Haleluya, haleluya. Hanzi vanegumi navaviri vanotumwa kuparidza nekuporesa. kuti avaneshumi navaviri vaitira kushumaela Iye nhasi pano apa namhlanje vanhu vakabvuma kudarika shoko raJehovha. abantu bavume ilizwi kaYehova Toti vasiri vagari nenzvimbo ino. sithi abahlali bale ndawo Haleluya. Ndini vatumwa kuparidza nekuporesa. manditi nini ndithunywe ukushumayela nokuphilisa Zvino kana tichitaura mukati mebhuku ngoba sithetha ngaphakathi kwencwadi kunzi vanegumi nevaviri chete 12. kuti abashumi nababini Asi nhasi kuno tikatarisa vanhu vasiri vagari mukati menzvimbo ino. kodwa singazijonge abo bantu bangahlaliyo kule Kana ndechizvimbo ino ndikutaura PE. kanti sithi abo bangahlaliyo kwalapha eBhayi Pane vakabva kuZimbabwe, bakhona basuke eZimbabwe pane vakabva kuJoburg, bakhona basuke eJoburg pane vakabva kuCape Town, abasuke eCape Town pane vakabva kune dzimwe nzvimbo. nabanye basuke kwezinye ndawo Vose ivavo kutumwa kuzoparidza nekuporesa. abo bonke ukuthunywa ukushumayeza nokuphilisa Dzimwe dzenguva ungazvibvunza kuti kuporesa kwakuri. Ungazvibvunza kuti kuporesa kwakuri pai. ngamanye amaxesha ungazibuza ukuphilisa kwam kwindawoni Ini ndisina simba rekunyengeterera kana kuti rekuporesa raunoona. kodwa yalombe engenamandla lowo zawabona ngamehlo Asi izvi zvinoitwa naMwari. Kodwa okwenzela uYehova. Haleluya. Saka vanegumi nevaviri vanotumwa kuparidza nekuporesa. Nhasi iwe uri pano wauya kuzobata shoko raMwari ivo pano. Wauya pano pamutambo wemazuva matatu uri pano paIsiko. ndiJehovha vakakushandisa kana kuti vakakutuma kuti uve vantu nekuti vanacho chekuita mukati meupenyu vanoda kukushandisa mabasa ravo. Saka usawana chimwe chinhu chaunozvishora kuti ina handina kufanira. Wakatofanira zvinozivikanwa naJehovha. Haleluya. Nedzimwe dzenguva tichafunzana mazana ekuti tinorarama seiko paupenyu hwakanaka. Tina mai vedu vagerapo vatipa chidzidzo chakanaka chemararamiro nemagariro emukati medzimba. Ndiwe vamwe vakatumwa naJehovha kuzoparidza nekuporesa. Haleluya. Verse 1. Wazawabizela kuya abafundi bakhe abalishumi nababili wabanika igunya komoya abangcolileyo ukuze babakhuphe nelokuphilisa izifo nezikhuhlane zonke. 1 verse. Zvino vakalandira kwavari vadzidzi vake vanegumi navaviri akavapa simba
bonke abalibazileyo sekutaura kwandaita hanzi makapiwa simba najehovha futhi ukuthetha ukunikeze ukaninikiwe amandla noYehova rekuparidzira nokushumayela rekunyengeterera vanorwara nokuthandazela abagulayo nekuporesa nokuphilisa zvamusingazivi imi panyama yedu. Asi izvo zvakaitwa naJehovha ivavo vakakuita kuti muve pano nhasi. Saka inzwai kutenda nekufara hama dzangu, nekuti hapana akauya pano nekuburikidza nekugombedzerwa kuti wakafanira kuenda chikuru hama dzangu, nekuti nedzimwe dzenguva dambudziko rako raunaro iroro rinopera nekuda kwerudo rwawakaratidza kuti Jehovha ndishandisei. Haleluya. Asi vane nhamo vane zvipo zvavanotsitsirira. Amagama abapostile abo balishumi elinambini ngawo la. Okokuqala uSimoni okuthiwa nguPetros, noAndreya umzalwane wakhe, uYakobi kaZebhedi, noYohane umzalwane wakhe, uFilipi noBartholomeyu, uTomasi noMateyu, umbuthi weRhafu, uYakobi ka-Alifeyu noLebeyu ogama limbi noThadeyu, uSimoni umKanani noYuda Iskariyothi lowo wamgqatshayo. batuvesi mazitanga vaapostoli avalekumi navaviri ndivawa wokutanga Simoni wainzi Petro naAndiriya munun'una wake, Jakobo mwanakomana waZebhedi naJohani munun'una wake, Filipo naBartolomeyo, Tomasi naMateyu muteresi, Jakobo mwanakomana waAlfeyo naTadeu, Simoni mKanani naJudasi Iskarioti uyavo kumupandukira. Haleluya. Hanzi naJudas Iskarioti wokupandukira Jesu, naiye akanga ari pakati pavo vevakatumwa. Haleluya. Nekuti vamwe vedu nhasi tiri pano tauya pano tichida kuzokura shoko raMwari, asi nina mangwana handizoita here saJudhasi akanga ari pakati pevanhu vakanga vachitumwa, asi akazopandukira Jesu. Newe nhasi pamwe neramangwana uchazenge wakuti apa kukura shoko raMwari hakuna zvazvinobatsira. Handingasii kuputa fodya, handingasii kunwa doro, handingasii kutamba mashari, handingasii kupinda-pinda kuva nemagirlfriends akawanda kana kuva nemaboyfriends akawanda. Pamwe ukasvika pakushora kuti kuchechi kuya ndinongopedza nguva yangu mahara ndakangoungana, unenge watopindwa nemwoyo waJudhasi Iskarioti. Haleluya. Zvino nhasi vakatumwa naJehovha muri pano nemazita enyu handingagoni kukudomai. Vana mai muri pano nemazita enyu handingagoni kumadana mazita acho. Vana baba muri pano nemakomana handingagoni kuvaperedza mazita enyu. Asi iye muri pano nhasi nekuti muri pano nemunhu akatumwa naJehovha. Haleluya. Kana manga musingazvizivi chizvizivai nhasi, nekuti ndati kana takagarisana, kana dai tiri kudzimba uko, kana dai tikasangana kubhathroom, kana
tisafara nemufaro mukuru nekuti nguva yakadai inoshayikwa nevanozviita vachenjeri venyika ino. Tikaenda kumabhakwa izvozvi kwakazara, tikaenda mumashabhini makazara, tikaenda kunotambwa vana slagi, vana sinuka, vana chi kwakazara, nekuti vanoti nguva yekunamata hatiiwani asi kutsvaga zvinofadza nyama. Haleluya. Musapinda mukati medzimba dzemasamaria. Dzimba dzemahedheni ndio dzimba dziya kana kuti shamwari dzedu dzatinogona kufara nadzo, vanenge vachiita mabasa asina kufanira. Kutaura kwavo ndotorwa mwoyo nazvo. Ndapinda mukati menzira yevahedheni ndikateedzera zvinoda shamwari yangu zvisinei namwari mukati. Ndinenge ndatorasika kutumwa kwandakaita naJehovha. Hanzi musapinde mukati menzira dzakashata. Apa ndiJehovha vari kutaura kudaro, nekuti zvizhinji zvichataurika hama dzangu kana mechinge mechibva kuno mechinoonana nehama dzavo. Vamwe vachakutaura kuti mwanangu kana kumusha kuno hauchauyi nekuti zvakuku ndokwakusha kwako. Haleluya. Kuzvakuku hakudzidziswe chitsotsi, kunodzidziswa rudo, kunodzidziswa kuti unamate Mwari, kunodzidziswa kuti munhu uve munhu, ende kunodzidziswa hunhu, kunodzidziswa magariro akanaka mukati medzimba, kunodzidziswa zvakanaka machengetero nemagariro akanaka nemhuri, kunodzidziswa kuti vanhu ivai nesimba rekushanda, kunodzidziswa kuti vanhu idai Mwari. Haleluya. Hanzi musapinde mukati menzira dzemahedheni, musapinde mukati medzimba dzemasamaria. Haleluya. Apo takambonzwa kuti musamaria ane nyasha akaona munhu akanga akakondwa akamubatsira, asi vamwe vazhinji vakanga vamudarika vechiti hatinei naye. Asi pane mamwe masamaria ari kutaurwa nhasi, haasi yemusamaria wenyasha. Pari kutaurwa masamaria asina kufanira nekukodzera kuti munzwanane nawo. Haleluya. Hanzi takaungana kudai hama dzangu,
pakuita makereke anodzidzisa vamwe vanoparidza kuti idya vhudzi remunhu. Vamwe vachinzi idyai masvosve, vamwe vachinzi idyai uswa, vamwe vonzi idyai nyoka, vamwe vonzi inwai dhumu. Haleluya. Zvakaoma mazana. Tarisai satanism mabatiro airi kuita. Tarisai kubata kuri kuita satani pakati penguva ino. Tarisai masandukiro ari kuita upenyu hwekurarama kwatina konhasi. Makare kare atakakura isu taidanana. Paukama hwedu chaiwo taidanana. Asi zvanhasi uno zvakutozi ane kamhuri kake baba namai nevana vavo pavari ipapo vakatokwanira. Haleluya. Nekuva nechino chekuvhakachirana hama nehama. Umwe ukatomuvhakachira nokubvunza kuti kozvamauya muchadzokera rini? Haleluya. Nekuti ushe hwokudenga mazuva ekuguma ave pedyo. Asi izvi zvinozivikanwa nemunhu akazarurirwa. Kana usina kuzarurirwa hapana chaunoziva. Nekuti unenge wakafanana nesvosve rinenge richifamba semuflow muno. Richifamba kuona apa kunobuda kukona uko rinenge richingoti ndiri kungoenda. Asi ushe hwokudenga hwaakuswedera. Mazuva ekuguma ave pedyo pedyo. Saka hama dzangu vatinamatei Mwari. Haleluya. Philisani imirwebe, hlambulani abanatleta, vusani abafileyo, kuphani idimoni, namkele ngesisa, yiphani ngesisa. Munogona kuporesa kana kunatsa nevane maperemuzi. Zvirwere zvose zvinopera muimba yaMwari. Matambudziko ose anopera mukati meimba yaMwari. Kubudikidza nekuti simba munaro. Haleluya. Vazhinji vedu tine dambudziko rekuti kana ndauya kuchechi ndikambonyengetererwa, kana ndanga tiri chirema ipapo ndakafanira kutotasanuka ndototasanuka. Haleluya. Asi kushanda kwaMwari kunoshamisa. Mumwe anouya pano ari murwere sezvakaita sei. Haleluya. Asi nedzimwe dzenguva kana ndadzokera kwangu ndotoshamisika kuti chikosoro chiya chakapera nei. Haleluya. Vazhinji pano munouya muine matambudziko akawanda, asi uzokoshamisika wadzokera kwako
kuti nomulenze rakazopora rini kuti lipere njani inga ndakutokwanisa kutofamba ndakutokwanisa kuita kana paiko kutambudza pakurarama kweupenyu wokuona kuti zvinhu zvaakutoendeka kuita kwaMwari ikoko. Haleluya. Nedzimwe dzenguva unenge uri kutsvaga basa, mumwe munhu wasangana matobva akudiswa basa, iwe utonzi uye upinde basa. Kuita kwaMwari kunoshamisa. Haleluya. Saka vanhu imimi makapiwa simba. Nhasi pano tiri kutaura nezvevakatumwa vane 12 vakatumwa kuzoparidza nekuporesa nekumutsa vanhu vane matambudziko vane urwere panovo. Asi izvozvo hazvigoni kuonekwa nemaziso enyama, asi zvinoonekwa kuburikidza naMwari kana vechinge vabata nemi pamwe chete. Nekuti kana iwe uri wega pachezvako usazvirove dundundu kuti ini ndinogona. Haleluya. Asi kuti ndiMwari vanogona kushandisa. Saka ngatitendei nenguva ino yatakatenderwa naJehovha kuti tive pano nekuti vane chekuita mukati mekurarama kwoupenyu. Kune vamwe vakatozarurirwa asi vari kuishaya nguva iyoyi, vamwe vari kuishaya iyo ipostori yakaita saino kuti ndoita usei kuti ndive munamati, ndigonzi ndiri mupupuri weshoko raMwari, asi haasati asangana nenguva yacho iyoyo. Nguva kana ichinge yakwana, hama dzangu vanhu vanouya vachimhanya nekuti Mwari vanenge vakuzarurira. Nguva yekupona inenge yakwana. Asi kana wanga wagara uri mukati mekupupura shoko raMwari, kana Satani akakugara matunduru, ndopaunotanga kutaura zvisina matunduru, ndopaunotanga kutaura zvisina basa, nekuti unenge wagarwa neSatani. Ngatifarei tipembere nekuti nguva yakanaka tinayo, nekuti Mwari vanotida. Tipokei hama neshamwari dzedu tichivataura kuti kuzvakuku kunoponewa, kuzvakuku kunodzidziswa, kuzvakuku yakanaka inokutaurira mararamiro nemagariro akanaka. Haisi chechi yekutsvaga ruvengo, haisi chechi inodzidzisa zvimwe zvisina kunaka pamunhu, asi kuti ichechi yaMwari, ndo inonzi chechi yaJesu. Haleluya. Sekutaura kwadaita ndakambopindawo chechi dzakasiyana siyana, yandisina kupinda iyoyo yakasarawo nemudzimu wayo, asi pandakapinda mukati mechechi yezvakuku zvaJesu ndikaziva kupupura shoko raMwari, ndakanzwa kuti Mwari vanacho chekuita mukati meupenyu. Nanhasi zvinhu zvandinoita zvinoendeka. Kana uri munhu munamati, hama dzangu usakarire zvinhu zvakawandisisa. Ikunzwa kuti chekutanga ndechekungotenda kuti upenyu hwaunahwo hwokurarama, mweya nenyama zviri pamwe chete, ndo zvinhu zvakanyanya kukosha.
abanye abantu ababali babashukela umwe hatorina kana nehama inomuda omnye akanechomi nezihlobo pese paanofamba anofirwa mate apho ehamba khona eyethitha pese paanofamba anomononedzerwa kuti hero mari apho ehamba khona uyanaka uzira zvekubonile uye kana tichinamata hatisiri kunamatira kuti tive the whole world kana kuti kana ndikataura kuti pasi rese ndenge ndachitaura kuti ndingave nemba ndoita motikari apa ndiri kuda futi helicopter apa ndiri kuda futi private jet apa ndiri kuda kuti deno ndava neship aiwa kwete handizvoka hama dzangu haleluya chatinoda ndechekuti tizive mwari tinofanirwa kuonga paupenyu hwandinorarama dai mechimboziva vanhu vane asma ukamubvunza pamusoro pedambudziko rekufema munhu iye anonyatsokutaura kuti chinonzi utano hwekunyatsofema chaiwo chinhu chakakosha haleluya nekuti kune vamwe vanofema nepaipi kune vamwe vanofamba nemakrashes kune vamwe vanofamba nemawheelchairs asi hakusi kuda kwavo saka ngatitendei mwari pane zvatinazvo nekuti miri yedu mitano kana ndafunga kuima kana ndafunga kuita chimwe chinhu ndinongoita ndichinzwa kuti nyama dzangu dzakasununguka saka ngatirumbidzei mwari nekuti nguva iri kukwana iri kuswedera ndinokutendai hama dzangu nemashoko adataura iwaya mwari ngaakafadza mashoma iwaya kana agona kukumba inenge vakurudzai kana akugonera yekuti kubve mukati menzira dzakaipa kupinda mukati menzira dzekururama nekuda kwezera